Masura semuri Zimbabwe togashira muchirongo chenyu chamasecret namaconfessions zita ndini wenyu Tete Glory. Tadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Ndiri kutsvakawo mama vechikuru vanogona kushanda mumba kuBulawayo kuNorth End. Toda munhu mukuru anogona kuchengetedza mama vane 80 years. Guys, panoda munhu ari very respectful up. Nekuti vacho vatiri kuwana ndevanoswera pamaTikTok, vanoswera pamaFacebook. Saka tiri kuda munhu ari very respectful, munhu anoziva nzvimbo yake pabasa. Nditi kana mangoenda kubasa ingoitawo zvekubasa, komoti nyadzisa sei. Kana kuri kuti uri munhu achabva kuno kuti aiwa zvine anything to do with my name, it has to carry respect. Basa stay in kuNorth End kuBulawayo. Anditika munondi inboxa ndokupai namba dzachona. Regai tipinde munyaya yedu. Ndakasangana naLeslie mumastreets mazuva abuda penti dropa yemota inonzi Navara. Regai ndimboita educator ma2k shoma. Paisati papinda maraptire kune mota yakapondedza patauni yainzi Navara, and it was a status symbol. Symbol yekuratidza kuti homwe yako yakanaka, symbol yekuratidza kuti homwe yako yainge yakanaka. Vatete ndiwo zvemazuva anetsa nziyo yekuti wanga hauna mari, wanga hauna mota, wanga hauna imba, hauna phone. Regai nditozviimbira. Saka mazuva iwawo waitonzi wakapenga kana uchinge wawana mufesi ainge achifamba akagara, kukava kutaura kwedu during those days. Mufesi wangu ndichamuti Leslie, uye ndakasangana naye ndakatobereka kabegi kangu kaiva nemabhuku ndichibva pane imwe Polytech pandaidzidza cosmetology. Hazvinombotora nguva refu ndanga ndatova Mrs. Zviya zvekunzi munoita 4 years kunge degree kudhara ikoko. Mombe dzakauya kumba ndikanoita muroora akauya nemagombezi. Zvose zvainge zvine order, mansion at my disposal, a variety of cars to choose again from. Asi ndichinopinda mumansion ndakasangana nemunin'ina waLeslie, biological brother waLeslie ainzi Liam. Liam ainge ane disability yekuti aigara achichururuka mate. Kuva nedisability yaisava problem, asi mubvunzo wangu ndeyekuti ko Leslie aivanzire munin'ina wake, ko zvine basa rei? Takagara hedu zvakanaka. Bamunini Liam vaitaura asi vainge vasingakwanisi kuzviitira chinhu, saka paitouya caregiver aisandura bamunini tikagara zvedu muRunyararo. Takagara 5 years nemurume wangu, no mwana, no miscarriage, no what. Mumwe musi ndakatolesa ndakanzwa shower ichirana bedroom. Apa caregiver ainge atoenda kare. Ndakati regai ndipinde ndivhare tape kuda caregiver ainge akangamwa. Ndakasvikoona bamunini vaya vainge vasingafambi kana kudii, vachigeza vakamira kuti toto. Chero makumbo aya ainzi hana power ainge achiratidza kuti ainge ari right. Ndakashamisika kupera simba. Ndakati ndichize, ndakati ndiscreame, ndakashaya power. Bamunini Liam vakauya vakavhara door, vakasangana neni pabonde zvineka kundimanikidzira. Ndakashaya ndoudza ani, chero ndikada kuudza Leslie aizozvibvuma here kuti Leslie aishandisa Liam nemushonga. Naiva tete zvinoita kuti munhu asingasumuki masikati, ane makumbo, anenge zvitanda, azoita simba rekusangana nemudzimai pabonde. Vatete mangwana bamunini Liam vainge vadzokera kufactory settings, vava kushandurwa zvakare voitirwa zvese. Ndakanetsekana kuti mari yaiva nemurume wangu Leslie yaibvepi. Ndachiva zinavhara nemari, asi mubvunzo wandaifanira kuzvibvunza ndeyekuti mari yaibvepi uye link yemurume wangu nabamunini yaiva papi. Right, regai nditextire munhu uyu ndimuudze kuti nyaya yake iyi haana kutipa yose. Iyi nyaya iyi iri weird, it's strange because bamunini vanosundiwa, bamunini vanoshandugwa, bamunini vanobuda rute chiki munhu ogona kumira pakati pousiku. Because handisi kuiwisisa kuti what chii tiri kunyatsoitika. Bamunini vaya vasina simba vanogona kufamba. Yandisiyawo ndiri strong, ndisina kana strong. Regai titsvake nyaya inotevera. Murume wangu ane makore 28, anosvika kubva kubasa tete, ndamisira mvura obva ageza. Achipedza kugeza anobva atora toilet paper obva aenda kunoita number 2. Ndomubvunza kuti ko munozviitirei naye? Anonditi handi ndageze, reka ndapedza. Munogezepi muchienda kutoilet kwacho musina kana bucket? Zvikanzi ndochidzingira muchemba pandinoflasha, ndinonzwa kusemeswa. Tete anoburitsa mweya. Inini sometimes ndononoka kurara like mwana wedu kana akuda kurara anoti mama ndikwenyei kumusana, so sometimes ndindopedzera kurara. So 3 days ago
akaburitsa mweya anga atobatwa nehope. Ndikamuzunguza ndikati imi ko wanziko mumachira hanzi handisirini. Ndikamuti musada kunyepa imi. Ndichakamuka akaramba tete hanzi ndiwe omwana. Ndikati imi mwana akamboita mweya uri strong kudai. Ndakabatikana tete anoramba zvaanenge aita. Kutaura kuno handisi kutotausana nenyaya iyoyi. Munhu anoita seasina kukwana. Right. Zvakaoma. So she's been married for the past 4 years. Asi baba vanzi vanoburitsa mweya plus vanoenda kuchimbuzi vapedza kugesa. Vanhu vakadotsamudzana nenyaya iyi because pasangana makarekta maviri. Imwe karekta yababa iri carefree. Handitika manje vanosema handisi kuti manje mungazviita sei kuti muti vatange vaenda kuchimbuzi vasati vagesa vozongogesa ka1. Anyway, zvakaoma kanhu zvekuroorana izvo. Munenge muchiti mugarisane zvakanaka. Right. Regai tipinde munyaya inotevera. Nditika nyaya inotevera iyi yakatiomei but anyway regai tipinde mairi. Makasimba here vatete. Inini am caught in between. Handizivi kuti ndoudza sisi vangu chokwadi maererano nezvandakasangana nazvo mumastreets ndongosiyanawo nazvo sezvo ndakarerwa nabankuru. Ndinoti ndakarerwa nabankuru nekuti vabereki vangu vakashayika ndiri mwana, asi sisi oti vainge vatoroorwa kare. Ini ndini ndaiva rugotwe. Pakati pedu paiva nemukomana asaigara kuSouth Africa nemhuri yake. So bankuru vakazarura magoni avo vakandigamuchira mukati memusha wavo. Vatete ndakangorerwa semwana wekwamoyo. Zviya zvekunzi vana bankuru vanotamba chiramu namainini handina kumbobvera ndasangana nazvo. Vatete ndaendawo kuchikoro ndine zvinhu zvakakwana pasina kana chinoshota. Naizvozvo ndinovatenda bankuru. Ini ndaisavaona sabankuru asi sababa nyakubereka. Ndakakura ndikatoendawo college kuuniversity. So kutandadza nguva ndakajoina rimwe group rinonzi Chakafukidza Dzimba. Vatete maikanda zvinhu zvakasiyana siyana, mavideo emusve neimwe adult content. Rimwe zuva dhuma nevideo rabankuru vangu vari kugirlfriend vachiita bonde. Apa video raiva paview once. Ndakashaya kuti ndodii. Ndivo chaivo, there was no mistaking it. Ndashaya kuti ndoita sei. Ndovaudza here sisi kana kuti ndonyarara. Ko kana ndikaudza sisi imba yavo ikaparara. Vatete ko ndinenge ndichiti ndazviona pai. Zvinoita here kuti nditi ndakaona yokere yabankuru. Ko ivo sisi vangu. Ko kana marriage ikapera ndigoti ndaitei. Mugoona vatete kumba bankuru is a loving man. Zvekuti handifungi kuti vanoita musarinya wese uyu. Toda kubvunzawo vedu kuti unoitawo sei pakadai kwawati kwai murume wasisi vako wamuonawo paview once ko imama ainda mugroup readult content muchitsvakei zvinhu zvacho zvakaoma. Asiwo bankuru nevayo vaizobvuma kutogwawo video. Ko kana maenda kuningirikini kumadhire enyu amune muchitsikisa munozotogwa mavideo sei? Hatizivi. Asi anyway, regai tingoti I don't know, munongotiudza kuti munofunge handitika. Alright. Pane nyaya ndakawana alright. Makasimba here vatete. Regai nditange ndichiti before avahambe ndaishandirawo mumurungu ari middle age kunzvimbo inonzi Sandton kuSouth Africa. Mukadzi uyu vatete aiva nemari asi handinambobvera ndada kuita interest yekuti mari yake inobvepe. Ndakangofungawo kuti zvimwe pada maybe inheritance yakasirwa nevabereki vake o kana kuti ainge akasirwa nemurume wake. Vatete kuti ndibve ndati nemunomo kuda kubvunza zvakandiremera nekuti semushandi unofanirwa kuita know your place zvakare usingavi nozi kuda kuziva zvisinei newe. Murungu wangu ainzi Peti uye aigara akafamba nyika dzakasiyana siyana. Mwedzi waisapera murungu uyu asina kumbobhururuka. Ndikati ndiwo maitiro emari chaivo. Peti aiti pamusoro pekundipa muhoro vatete wainge uri reasonable. Ndaitohorawo mari yakanaka chose. Waifarira kuti akaenda kune dzimwe nyika aindivigira ka present, ingava perfume chero watch, asi chandaiziva aisadzoka ari maoko chete. Ndingangoti ini naBeti taiva neukama hwakanaka zvekuti kutsvaka maid inhau yekuti aida kuti imba ichengetedzeka. Pamba pake painge pasina tsvina uye paingewo pasina zvakare mwana, chero vanoshanya vainge vasingauyi zvekuti nguva zhinji mumba maigara makachena. Beti akazotanga kutengesawo zvinhu zvake akati ainge ava kuda kuenda kunogara kuSwitzerland zveupenyu hwese. Ndakatopiwawo kapackage kangu kekuti nainge ndamushandira zvakanaka. Pamusoro pazvo ndakapiwa bracelet raiva remacolors akanaka akasiyana siyana anoyevedza kuona. Vatete zvekuti bracelet iri ndainge ndarifarira nokuti raimecha nehembe dzakasiyana siyana. Ndakamboti beta ndidzoke kumusha ndainge ndawana sabhuku deal, saka kapackage kangu aka ndaida kukashandisa zvine musoro zvinobatika plus ndainge ndonzwa kuti muviri woda kuzorora
saka ndaida kuita tuma developments here and there ndozohenga mabhutsu. Asi ndaiti ndikapfeka bracelet ndainzwa kunyerekenzwa. Ndakafunga kuti kuda ndizvo zvinoita maoriginal bracelet asiri edu atinotenga mumastreets. Kubva zvapera chipakeji changu upenyu hwakatanga kundiomera. Ndakatanga kuperezeka mbiri ndichifamba zvokuti vaya vemuromo murefu havana kunonokwa kuda kutaurisa. Ndainzwa kuti handisiri my old self vatete. Painge pane zvaiitika mukati meupenyu hwangu zvandainge ndisingagoni kutsanangura. Vakana vari varoi vainge vandirovera kuti ndainge ndavakawo kastand kangu. Vainge vandigona. Vatete padhuze nekumashops paiva nekirawa raipindura chechi nguo chena. Semunhu ainge amborarama life yechirungu, ndaingonzwa kusvora chechi iyi vatete ndichinzi kuswera pazuva usina sunscreen handiti, ko ganda rangu rainge ramenyukira nokuda kwemagrapes nebacon pasuntan apo. Umwe musi ndakati ndichipika step yenyasha ndichienda kumashopu, ndakanzwa ndodanwa nemumwe mudzimai akati madzibaba vaida kutaura neni. Waiva musi wechishanu, musi wekuti vanhu vapinde svondo. Ndakada kumboramba ndikati vatanga vanhu vaya, manje ina handisi kuzopinda chechi iyi zvekugerwa rasta rangu kwete. Ndakanzi ndikurure bhutsu ndichingonotsika pakirawa. Muprofita akatanga kurira akati ndaiva nemhuka yakaipa pandiri, ari kuti kudiko. Ndakatoshamisika. Ndakanzi amai munoziva kuti makapfeka here? Ndikati kwete, kwakatumwa vanonzi masondisi vatete. Vakanzi vakuchidzire moto wepazambara pane zvaida kuitika. Ndakanzi ndikurure bracelet rangu ndikande pasi. Vakatanga nekudi bracelet iri mvura yakayera, mvura yaiva mumbiya. Dai zvainzi ndanga ndisipo ndaigona kuti it's work of fiction. Bracelet rakati richingodigwa mvura rakatanga kuzvongonyoka. Ndikanzwa muprofita kuti dzurai. Akaramba achinamata ndokuona bracelet riya rava kusanduka kuchanyoka ine mavara aenderana nebracelet riya. Takaita meremere pamasowe. Madzimai nevana vachitiza. Iniwo vatete ndainge ndati meso uju zviya zvekuti ini ndakangwara. Ndainge ndati tivhura vhata zvino semukadzi weraini. Pakabatwa munamato nyoka ichizama kutiza asi zvakaramba. Moto zvino wanga waveswa uno. Nyoka iya yakapinda moto. Irimo moto yaita ukasha asi yakazongotisi. Ndakabva ndafunga kuti zvokwadi ndaimbonyerekedzwa mumaoko ndichiti kuda ndizvo zvinoita maoriginal things. Izvokwani inyoka yandaigara ndakadengesera paruoko. Ndakatsanangurwa kuti nyoka iyi yaindisveta ropa ichifumisa fomabhosi wangu. Vakanditi kana ndine nharo murume waBheti aripi, vana vake varipi, hama dzake dziripi, ko mari yainge ainayo ainge aiwanepi? Iyi mibvunzo handina kugona kuipindura. Ndakati dhuu kufunga ndikaona kuti zvechokwadiwo Bheti handina kana hama yake andaiziva kana ndainge ndamboona zvichireva here kuti ainge asina hama o ainge adzipedza. Vakanditi nditende Ishe sekuti ndaisafanira kudzoka kumushandire mupenyu. Bheti aiva high ranking witch ine madirect connections acho naSatan ende aitwa permission yekupedza basa achiuraya. Vakatoti dai ndisina kuwana rubatsiro nekukasika ndaizongofuma umwe musi ndiri chando. Nyoka inenge yaita accomplish mission. Methods dzevaroi dzakaoma watete. Kuti ndifunge kuti distance is not a barrier. Ndaifunga kuti Bheti ainge aenda kure izvo monitor movements aya through nyoka bracelet rainge andipa. Madzibaba vakanditi ndivakirwe munamato nekuti hondo yainge isati yapera. Manheru ndakadzokera kumba ndakarara ndakarota Bheti achidzinganisa nehondo. Iye Bheti achida kundibaya pahuro nenzara yainge yakareba chaizvo yakatesvera kunge banga, asi ndakamaneja kutisa. Ndikakwira mumuti akanditsvaka akandishaya. Vatete ndoda kuudza kuti ndatotendeuka ndava munhu avakunamata. Rasa ndakagera ndava madzimai anonamata. Ndiri kurarama nekupfuya huku uye zviri kutoita. Chero mbiri wangu wainge waita chimukuyu wava kudzoketsana. Ndinongoti mbiri ngaipiwe kuna Musiki. Bheti handina kuzombomurota, ndinogara ndichinamata nekurumbidza Mwari. Amen. Right. Panzi kwainzara yakareba. I've always seen pane vanhu vanondishamisa. I hope you guys are not part of those people. Unoona munhu anenge ane nzara yake one, anenge ane nzara dzose dzakapfupika, then anenge ane one yakareba. Inowanzoitai. Guys, nzara idzodzo munombodzishandisei? I just find it weird. I don't want to lie. Makadi itete, ini ndiri mudzimai ane makore 27, I'm a single mom. Nyaya yandinza pano is trauma yandinayo panyaya dzekunyeberwa. Zvakatanga pandakaroorwa, murume wangu ainyepa.
nyaya isina basa aindiconvinza kuti ndeyechokwadi. Tichigara mumarriage murume wangu aichita zvelevel chairo, ini ndaisatsvaka zvakawanda but ndaizviona. Waitongoerekana wazvibata. Rimwe zuva ndakabata phone ndikaona mune girlfriend yake achitonyepera musikana uya kuti handina mukadzi. Ndikabva ndavaratidza chat yandanga ndiri. It took him less than 2 minutes to delete all the messages. Aitaura zverudo. Akabva nditi saka aita sei akandirambira zvandange ndaona. Imagine kugara nemunhu life yako anokunyepera zvekuti hauchazivi zvinhu zviri real nezvisiri. So pandakasiyana naye ndakasara ndine trauma. Problem yaipa kuti mwana wangu anonyepa zvekuti mese munodhumana musoro. Ane 8 years akatanga kunyepa ane 4. Madays acho ndaigara namai vangu. Ndaiti ndichienda kubasa obva asiwa kuchikoro. Mvura yainetsa kucreche kwaidzidza kwakambonetsa mvura. So akasvika pachikoro akabva ati Gogo, handisi kuenda kuchikoro, ticha vakandirova nekuti munhu wese anzi ave nechigubhu chemvura. Abva atanga kuchema. Mbuya vake vakabva vanokumbira ticha vake vachiti musarova vana. Ticha vakaramba kuti vanorova vana endi kuti nyaya yemvura yakanga iri yekunyepa. Ndakabva ndagara pasi nemwana wangu ndikamubvunza kuti unorova here, akaramba kuti anorova. Ini handisi mubereki ari hadi. Ndakabva ndatanga kugara padhuze nechikoro, saka ndaiti ndichienda kubasa ndonomusiya pachikoro. Ndakabva ndamutsa kuti ndaimusiya pakona, ini ndobva ndamira ndakatarisa kuti asvika here. Rimwe zuva ndanga ndanonoka kubasa, so ndakamusiya pakona. Akabva aona kuti ndaenda, then iye akabva adzokera hake kumba. Apa pamba pandaigara vanhu vose vaenda kubasa. Like that day mai vaigara kucottage vakanonoka kuenda kubasa. Akatanga kuchema achiti ndasvika kuchikoro kusina vanhu. Teacher avapo. Mother vaya vakabva vandifonera vakabvunza kubasa kwangu, vakabva vauya nemwana achingochema. Ndakabva ndafonera teacher vacho ndichida kubvunza. Vakabva vandiudza kuti vatoriko kuchikoro ende hakuna kufarwa. Ndakapererwa kodai akarepewa. Panext door, panext pedu panogara umwe murume anoita zvemutorira anodhaka. Kodai akabatwa akarepwa. Problem is mwana uyu anonyepa for every silly thing. Rimwe zuva takanetsa nababa wemwana wangu nenyaya yekuchengeta mwana. Vakabva vanditi ndipe mwana wangu ndochengeta ndega. Ndakabva ndavapa. Vakazosa mwana second term grade 2. Akasiya adhuvanisa vanhu musoro. Paakadzoka kumba akachema kuti mama vanonditi enda unogeza, then ivo bva vasara vachibika porridge nemwana wavo. Ndikavaudza kuti ndine nzara, vanonditi mira tibike kana daddy vamuka. Akabva ati daddy kana vasipo handipiwi chikafu, ndinorohwa nastepmother. Ndikamutarisa ndikamubvunza kuti urevesa here. Akati akabva atotanga kuchema. Ndakarwadzwa tete, handisi munhu weviolence, handivengi hangu mukadzi wemurume wangu. Tikatosangana endomhorosa. Ndakabva ndatora baba wemwana, ndikatora mwana ndikataura nawo. Apa ainyepa ake. Nanhasi baba vake havamudi mumba mavo. 8 years akambonyepera vamwe baba achiudza landlord pavanga vashaya bhegi ravo kuti baba ningi kuti baba ningi vapinda vakatora. Tagara pera mwedzi ndichiklina, ndakabva ndaona bhegi riya, ndikabva ndamubvunza, akabva ashaya zvekutaura. Nyaya yazoita ndiye pano ndeyekuti nezuro ndakamutora chingwa mufiriji ugodya, asi akabva atora serevita. Haisi nyaya yekuti ndine basa nechikafu, mwana ngaadye. Ndakabva ndamubvunza kuti why asina kutora chingwa, akabva ati ndanga ndakaguta. Ndakusuka maplates ndabva ndaona bhawo reserevita. Ndakamubvunza wanyeperei, hana kutaura. Tete andiroyi mwana, handina simba racho, plus I don't believe munhu anoudzwa nekurohwa nekuti ndakakura ndichirohwa. I try kugara naye pasi but I get traumatized. Zvinondidzosera back kuna baba wake, zvinoita kunge zviri mumajinsi sezvaiita baba vake. Handisi kuda counseling but ndikuda maadvice because right now ndikuita kudedera. Chero ndikaudza vanhu kuti mwana uyu anonyepa havandibelieve. I'll be following mondiudzawo kana maposta, I follow channel yenyu zvekudaro. Right. Paita nyaya yepanapa. Moza kuti vakatoditi ini pavakanditumira audio ndakatopindura ndikati aiwa ko mwana uyu ndoda kubvunza kuti sei achinyepa. Imi munorova mwana here zvekuti maybe unotonyepa because mama vanorova svika aiwa. Mwana agona kupedza kana 6 months asina mborova. Handitorovi mwana. Because ndandati kudai mimi mwana anokutyai. Ndosaka achidi achinyepa svika aiwa mwana andirovi. But muri kuona here kuti zviri dangerous sei because haungati pamba pamunogara baba ningi vemunext door vashaiwa bhegi then iye ubva atoya kuti baba vandivo vatora. Muri kuona here kuti mwana uyu anogona kusungisa munhu akapinda mujere ende kukoti vanobhilivha mwana. Muri kuona here kuti mwana uyu nhema dzake dziri deep zvekuti chero kumapurisa anonomira akati baba vakandirepa. Mwana aneka utsotsi ende ndakazongoguma ndati mwana anenge akafanana nababa wake because muri kuona kuti baba vake vanonyepa. Iyewo anonyepa. Muri kuzvionawo here zvandiri kuona apa. Handizivi hangu kuti guys how can we deal with this baby. Ndofunga kuti mwana akadaika pampachona the best thing kunamatira mwana. Kutonamatira mwana kumisa muna Mwari chekuti Mwari ndimi makandipa mwanawo. Ende handi munoziva here kuti hanzi kana iwe waiba ukazosvara mwana wako zvine zviri 10 times. David akatora mukadzi waUria
chichakazoitika mwana waDavid akauya akatora mukadzi waDavid akavata nawo pagomo when everyone was looking. Ndozvazvinoita kana chakuzoya pamwana wako chiuya chiri 10 times okumbira kuti mwana uyo aiswe mumaoko aMwari. Alright, dear Auntie Glory, I've been following your pages per YouTube and TikTok, so I've been encouraged and I learned a lot. Thank you. There's a story of a young lady akapedza A-level akawana basa private school, though it didn't end well for her. It moved me to come for help too. My story goes like this. Ndirimusikana makore 20 akapedza A-level last year ndikabuda 14 points. I've been through a lot of ups and down. Mama wangu was a full-time housewife. Vaishanda here and there to balance everything kumba. Baba wangu vainge vari civil servant, so things were not easy because zvaisabalanza apa vainge vane vana vatatu, and also being responsible for my sick grandma vanenge vachidawo mushonga. They both worked hard to provide for us. Inini, I also worked really hard kuchikoro ndikabuda on my grades, not just to make my parents proud, but kuti ndibuild a name for myself and help take care of my siblings. At least they will have a lesser worries. My dream is to pursue a degree in finance and accounting because there are better job opportunities in that field. But the financial burdens are the obstacle because training yacho is 4 years and you know that $2,000 per gore, which I can't afford. I was planning to go to a teacher's college. Iyo ninge yakachipa because training for 2 years given my A-level as an added advantage, which will require about $2,000 for the first year, which I can manage to pay for the last semester nemari attachment. I need help. I'm looking for a job as a student teacher at any private school around the Midlands because ndoma ndoziva chero kumusha. I don't mind rangu. At least I'll be able to apply panobuda advert your side knowing could have something in hand. And the next experience actually the only experience I have in my presentation ataita kuchikoro, but I can teach hangu. I can teach accounting, economics up to ZJC, then business studies up to A-level. Ukuo, I was a pro. The whole time I'd applied for a scholarship, but yeah, sharamba. And now time irikundisiya nguva irikufamba. Thank you. Alright, saka arikuti arikutsvaka ku government kugweruko kune Department of Labor ndo kunonyoresa vanhu vanotsvaka basa. Nditi moenda ku Department of Labor mononyoresa kuti mateacher. Yeah, I think that's how it works. So you get a job. Zvingori simple. Pane vakatumira message yavo vari kuti mama vavo vane cancer. Saka hanzi it's been more than a year pavakabva kunotestewa, hanzi yange iri pastage 3B cancer muchibereko. Now vawedzera vachagoni kutaura, vakunetseka kudya chaiko kana kumuka pambedha nekufamba. It's a struggle. We can't afford kuenda kuchipatara. So all this while we've been trying my herbs akasiyana siyana. Ndokumbira kana pane vanogona kurapa vandibatewo maita basa. Please notify me kana maposta ndogara ndiri kumaterrace ku YouTube page renyu. Right. Mama vane cancer. Ndokumbira kubvunza kana munhu ane cancer pachibereko chasingafaniri kubisiwa here. Handizivi hangu kuti zvinonyatsofamba sei muzvipatara sezvo ndisiri chiremba, asi ndiri kungobvunzawo kuti zvofamba sei. Kana patient ikauya ine cancer havaisiwi here pachemotherapy, zvinonyatsofamba sei? Because kana vasachagoni kutaura yado vakapari pakaipa cancer. Handizivi hangu kuti zvinofamba sei, but munongondiudzawo. Anyway guys, nyaya dzanhasi dzinenge dzanga dziri shoma. Rigatondotipa minutes mangani 30 something. Alright, regai pane nyaya yekupedzisira yandakatumirwa. Makasimba here vatete, chando chaiti chikasvika ndaivaviwa nemunyaviri kuita senge ndichasvuuka ganda. Chide kukangoita senge kwakunaya. Unenge uchiziva kuti hapana chakanakira chimwe. Vatete, ndakazonzwawo remedy yekugeza nevhu repadongo imba isachagare vanhu. Semunhu akakurira mutown, ndakanetsekana kuti dongo ndoriwana kopi. Ndakazotumwa musi ndichibva kwandaibva ndakaspota dongo, asi ndaive mumushikashika. Zvaisabvira kuti ndimboti mirai kuti nditore ivhu repadongo. Zvaizoita senge unoita zvemanjuzu adai kunetsa aya. Asi ndakamaka spot ndikati ndaizodzoka that same day. Ndaiva determined kupedza dambudziko raindishaisa mufaro pane vamwe. Ndakazoenda separate trip kwakunonokora ivhu riya. Pamba pacho painge pakati B, pachiratidza kuti hapana upenyu. Iniwo ndakafara sezvo ndakashaya ainge andiona, sekuti pane aizobhilivha kuti ndaitsvake pamba painge pakatamwa kare. Imba yainge yatowira denga kuratidza kuti vanhu vaigarapo vakatama kare. Ndinuyo ndakanokora ivhu repadongo ndobva ndageza naro. Hapana any special mix ainge ataurwa, zvaingova straight forward. Ndakageza nevhu riya ndichiti ndagona.
handina kuziva kuti chandagona hapana. Ndakatozvikokera matambudziko. Ndichibva kunogeza ndakanzwa sokuti pane chandatakurana nacho. Munyaviri wakapera zveshuwa. Ivhu repadongo rakaopedza. Handina kuzombobvera ndakwenyazve. Asi instead yemunyaviri vatete pakaita rimwe dambudziko nyowani. Handina kunge ndaziva kuti ivhu randainge ndatora inheritance yezvaimbonetsawo vanhu pamusha apa dzamara vatiza musha. Ndapedza kugeza ndakabva ndarara. Ndakatanga kuita senge munhu ari kunzwa vanhu vari kuimba. Ndiwo atiunza pano. Pekutanga ndakafunga kuti ndiri kurota, ndikadzokera kunorara. Manzwi aya akatanga kuita achiswedera pedyo nepedyo. Ndinzwe gugugu pagone. Ndakamboti regai ndiignore. Ndikati asi rega ndidaire. Vatete, ndakunoona dungwe rongondo. Vatete, tunhu tupfupi tunoita senge twakazora futa madzito, tune maziso machena. Tune mazino machena anenge mbezo. Vatete, ndakamhanya kuvhara gonhi. Ipapo ndainge ndati ziya nyakata. Ndayoti pangu kurova sengoma. Chaiva chiizve. Ndianiko atumira army yezvitokoloshi? Kandivaroyi vacho havana kwavo vatete. Ndisati ndambozorora munyaviri. Then this zvekare. Usiku hwese kwaya ichimba padoo pangu. Ndainzwa senge imba iri kuda kusimudzwa kuendwa nayo. Kwaguma kunoedza. Ndipo pandakazovata. Kuda army yezvitokoloshi yainge yaenda. Ndakafunga kuti hondo yandibva. Handina kuziva kuti zvaakuda kutanga. Army yezvitokoloshi yaenda vatete ndakanzwa kufema. Handina kuziva zvandaona ndozvidiki. Zvichauya ndiwo mawani. Ndikakudzai kuti zvitokoloshi zvakauya zvikakemba padeni pangu. Ndakafamba vatete mativi mana. Ndipo pandakanzwa mashoko akandigura kunorira. Ndakanzwa kuti varidzi vepamusha apa vaiva vakabata zvisina kunaka kusvika vabereki vavo vafa. Vana vanonzi vakaona kuti pamba painge pasachagariki. Vakatizawo mumusha nokuda kwezvinhu zvainge zvakabatwa navabereki. Ina handina kunge ndaziva kuti army yezvitokoloshi yakarevererwa ipapo. Vatete, ndaishaya kuti manakiro anga akaita landscape pamba apa. Paive pedyo neroad, pane mvura, inda masabhuku deals aipajamba. Ndakava nekunzwisisa kuti pamusha painge pakatakura kuremba. Ende ini kubva zvandainge ndatora ivhu repadongo. Ndainge ndaiti Victor mushonga yandisina kutsvaka. Ende zvakaoma. Panyika pane vanhu vanonyora nyaya dzekuti unongosara wakangoti evo kuti ndinotiziva kuti ndechokwadi kana kuti nhema ameno. But basically ndizvo zvavataura kwai padongo vakanokutorana nawo mavhu. Right guys, ndangokasara ndakakahlamarawo vedu vanhu vane nyaya dzavo dzinonakidza pambacho tongoti nyaya dzekuti titandare zvinototi kudiko. Handizivi hangu kuti tingati kudi. Right guys, nyaya dzedu nhasi dzaperera pano hadzina kunyanya kuwanda. Nditi ndanda kungoti zvoni kana mune nyaya dzenyu ndoziva kuti vazhinji venyu munozeza kutaipa. Tumirai maaudio panhamba yandichaisa pasi. Handitika tigone tokutaipirai tobva tadziverenga because right now zuva ranhasi we struggled kuti tiwane nyaya. Ndokutendai guys nekuna chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Pane imwe nyaya iri pano yandoda kuti muzive. Chakuudzai kana nguva yacho yakwana, but we have good news dziri kuitika ipo pano pachannel. Regai nditore nguva kuti ndirambe ndichitenda vanhu vose vari kumativi mana enyika vanotibatsira, people who have assisted us on this channel. Mwari akuitirai zvakanaka. Ndoziva kuti the entire last year and that other year we've been sending vana kuchikoro wedu. Pane mwana wedu ainzi Farai, handiti muchirangarira, akazotumira hake results. Haana kunyanyopasa asi akakolekta results. Ndinoda kungotenda nerudo rwamunoratidza. Mwari akuitirai zvakanaka. Tine vana vakawanda vatotumira kuchikoro. Tine mwana wedu who is a superstar anotanga tiendesa ku-MSU ipo pano pachannel. Vedweka tine nyaya yake ndichazodzoka ndichikuudzai nyaya yake. Asi ndoda kungotora nguva ino kuti ndingoappreciate zvamunotiitira vana mama. Kazhinji kacho vanhu vanotibatsira pachannel pano ndivana mama. Ndoda kukutendai nekuendesa nherera dzaJehovha kuchikoro. Mwari akuitirai zvakanaka. Hanzi ukaitira nherera chakanaka wakweretesa Mwari. I remember there was a time when I said God, pane mwana anga achida kuenda kuchikoro saka ndandisina mari ndobva ndatora kamera yangu ndobva ndaitengesa. Zvinoshamisa muziva. Vandatora kamera yangu ndobva ndaitengesa ndikati aende kuchikoro. Indosara right ndine yandiri kushandisa iwe right, but that camera was about maybe 10,000. Ndobva ndatengesa kamera yangu ndobva aenda kuchikoro.
A few weeks ago, I just felt like, no, I really need my camera back. I need my camera back. I really need my camera. It's so amazing. It's just a testimony. Ndakatsvaga camera, the same camera, same camera, everything. Nika tripod kacho zvese. Ndobva ndakaiwanawo pane munhu anga achitoitengesa one price reasonable. I got my camera back ndikati Mwari munoshamisa zveshuwa. Saka I'm just thinking kuti pane zvinhu zvatinoita, like sometimes we sacrifice for things kuti aiwa regai aende kuchikoro. Nezvino ndaitofunga ndikati vanhu vazhinji vanobatsira panapa ka they can relate kuti vana vanoenda kuchikoro but hapana mama, hapana daddy. And because most of you guys, you have been there. I think God allowed us kuti tinge tiri masituation akadai so that we can help the next generation. I don't want to lie. The people in my generation right now, vandinoziva vana vanonosona kuti vanogona. Vose vandinosangana navo, we try so hard. Hatina zvedu mari dzakawanda, but we try so hard kuti vana vedu vaende kuchikoro. Ndoda kutora, regai ndingotora nguva kuti ndikutendei. Ndoda zvakare kuramba ndingokutendai kutumira kwamakaita mari dzatakaendesa kuconsulate. You know? And I think most of you vose vakatumira ndaita zvokukufonerai nditaura nemi. Ndototi aiwo toita kutopfugama kuti manzo chichemo chedu. I don't want to lie. Imagine kuti muri ku UK ikoko, muri ku Zimbabwe ikoko, muri ku London, muri ku Canada, wherever you are, you meet this woman on the internet anoti vedu yekwaita vanhu vari kutambura vana kana pekubata. You hear kunzwa, muri kunzwa, munohwa. Kandikati vedu pane need yehopa motora nguva, you take your time to create an order, motumira mari kuti vanhu vagone kudya. Mwari akuitire zvakanaka. Like I said, our budget was big. Pazuva taigona kushandisa kana 5,000 bhozit. Hatine vanhu vaiuya futi vachiuya vachizotibetsera kubika, totsvaga mota tohaya toenda tichitenga zvikafu. It was only made possible. Handisati ndamboda zvavo muupenyu hwangu. I think God created us for such a time. Mwari anobvumira kuti tinge achitipa mari nezvese zvatinoda for such a time like this. Mwari aramba achikuitirai zvakanaka. Ndiwo munamato wangu kubva muhana mangu. I think if I don't talk about this, handingambowani peace. I need to address this and say, guys, Mwari akuitirai zvakanaka. Hatina musi watakashaya chikafu. Every day taendesa chikafu consolate. Tichikwanisa kuseva vanhu. I remember I told you pane day takamira 2 hours. Chingopakura chete munhu usakanwa chikafu hapana kana kashota. It was only made possible by your love. Mwari vakuitirai zvakanaka. Ndichadzoka ndichikupai update yemwana wedu uya. Ari kuMSU anditika ndoya ndikupai update. Ndichambotanga ndakumbira ka permission. Haungoiti dzungu wotaura nyaya dzavanhu. Asi kana ndangopiwa permission chaya ndikuudzai. Asi ndoda kutenda vana mama vose vanotumira ma sunscreen. Pano vana mama vanongotumira mari kuti mwanangu ari kuda chakati moita kudiwa sunscreen morangarira mwana because kuZimbabwe kunopisa saka mwana utagara asina sunscreen azviiti. Apa hana, she was raised by a single mom, mama wacho akashaya, hana munhu anomubatsira. I really want to take this time to thank you. Mwana pane zvaanga achida mazuva apfuura, mapana mama vakatumira zvakare mari vakamubatsira. Thank you so much. Ndinokutendai. Handitika Mwari tauigwa nyasha. Mwana wedu is going to fly high. Nekuti Jehovah vari kudenga vawa kuchema kwenyu. Ndinokutendai. Thank you so much for the love that you have showed us on this channel. Right, we have come to the end of this episode. Ndichadzoka zvakare muzora mangwana nekutenda kuti tinenge tine nyaya. At the moment hatina kana nyaya, but ndokukurudzirai kuti tumirai nyaya dzenyu. Handitika ndokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.